right, rekani bate ndakamona iso. Munhu wamwari makadeshe. Ndinosimba yangu makasimba. Muri kufara here kana kuti makatsama? Mufaro handina. Ndine kubatikana kukarwadza. Right. Ndoda kuti muri yeZimbabwe vazive kuti munhu wandiri kutaura naye ndiani. Inini ndinoitwa Fadzai Chinyowa. Ndiro zita rangu. Ndiri manager waCaff. Ex-wife asi ndiri manager futi. Alright, muri ex-wife waCaff. Muri manager futi. Right, aiwa ndinotenda nekuuya pano paTichkat MTV nekuti tsikawo pa station pedu. Right, nawe yanda kudainzira yatakutsvagirai kuti tinge tichinzwa. Tiri kunzwa kuti pane mavhunga pane kutaura kusina kumira zvakanaka. Tiri kunzwa zvakare kuti imimi makwanisa kunge muchibata mapage ese aCaff. Ndo patoda kunzwa ipapa kuti chii chiri kuitika makabata sei mapage aCaff. Mapage aCaff handirambi ndakamabata. Chakonzero chakaita kuti ndibate mapage aCaff handitika. Inini ndanga ndichita business rangu. Ndaona kuti pamukomana pane talent handitika. Ndikabva ndakasida. Asi muri kuzvibata DJ T1. Ndikaisa mari yangu ndikamuvhurira studio. Ndikatenga equipment anoshandiswa na Passion Java. Equipment iwo anodhura. Mukabata kana kwendakatengera. Price dzacho dzinorwadza. Ndikamurekodesa masong. Ndikamitisa mavideo handiti. Alright. Saka isa takawirirana pa contract kuti pachatanga kupinda mari yemusic ndini ndichatanga kuidya handitika. Muri kuzvibata. Asi pakuzosvika pane zvese pakuzobata mapage kwendaita ukanditika. Inyaya yekuti tazotadza kuwirirana mumarriage medu. Muri kuzviona. Ndo saka ndabata mapage ese aya. Nekuti ndopenda kutarisira mari yangu. Alright. Saka imimi Caff mari yenyu makutarisira tomboti apa matadza kuirirana pa marriage yenyu na Caff. Anditi mabva maparadzana. Mari makaburitsa mari mune tarisiro yekuti pamwe zvinhu zvichadai mari yenyu muchazoiwana kumberi. Ndandisitorina tarisiro but ndanga ndakaona because mukomana ane talent. Ndanga ndakatoisa mari ndichiziva kuti business iri kudzoka yawanda. Okay, alright. No pane nyaya. Saka mari yamuri kuda kuna Caff mimi. Caff akakupai mari munodzosera ire page. Akandipa mari yangu 5630 ndomudzosera page rake. Nekuti vanhu vari kuchema vari kutaura kuti aiwa dai makwanisa kudzosera munhu page rake. Handikwanisi kumudzosera because ndikamudzosera page iye akuita profit handi muri kuzvibata. Ende isusu tarambana. Chero akabuda inomwe mukadzi handitika. Ndo varidzi webrand. Inini ndakabata nhoo yekuti chero dai ukavari mukadzi waCaff munyowani hamuna page. Page rinomaketwa ndini. Kana wakanaka kufura inini futi handikupost. Asi kana wakashata kufura ndokuposta ndobva ndati new wife yaCaff. Asi kana uri chikumvu chabva rumanya anokuposta zvakanaka. Asi kana wakangonaka handiposti. Saka pakashata. Alright, ndichida kutarisa inini panhaurirano yenyu na Caff. Matadza here kuti gara pasi kuti munge muchiwirirana kuti zvinofambe zvakanaka. Ipapo ndiri kupanzwa DJ T1 handitika. Kuwirirana na Caff handisi kuda. Nekuti ndanga ndagara ndisikamudi handitika. Okay. Saka pakapindirawo vanhu vakapindira vakatondibatsira kuti nditi advantage yekuita way out muna Caff. Iwo vacho havazvizivi. Kuti ini chandaida pana Caff kutosvika pakuti takatochata tikaita seka. Ndandiri kungoda talent rake basi. Zvese ndandisina nazvo. Alright. Hey. Saka pakashata. Saka isisu ngatitarisei panyaya iyi. Caff akauya akabata mari munokwanisa kumudzosera. Akabata mari yangu ndomudzosera zvakanakisa. Saka imimi mukashandisa page mari yenyu yamuri kuda ikadzoka munokwanisa here zvakare kumudzosera page. Zvakasununguka. And music yaCaff handisi kuregera kuzomarketa page apa. And Caff handisi because contract inondirambira futi. Inini wacho ndinowo mutemo uri pacontract unondibata. Caff ndichamumanager. Muri kundinzwisisa. Mashow ake ndichange ndichitomira naye zvakanaka. Iye wacho ndopefuma zvakanaka. Kana mine namba dzake dzari kushandisa dzenet1 munokwanisa kunge muchimubata naye chimutauri. Inini naye Caff iye akanzwisisa kupokana kwangu naye kwekuti akatsama kuti ndapostire nini video rekuti hama dzemukadzi waakambozvisungirira dziri kundida kunditsvagira mabhinya kundiuraya dzichishanda nemukomana uri kuZimbabwe kunoko. Alright. Imimi chii chakakuratidzai kuti hama idzi ndo dziri kutsvaga mabhinya? Pane chakaitika here apa kuti imi muzowane ruzivo rwechokwadi rwekuti
hama dzemudzimai wakefi wekutanga ndo dziri kuda kukutsvagira mabhinya kuti tikura. Ya, pane zvakaitika vaifona vechithreatena vechiita sei kubva pakafa baba wakefi mai vemudzimai avo vainetsa kuti ndoda kuti yakogara pamba pevabereki wakabara kefi. Handizivi kuti zvinokwanisika here kana kuti hazvikwanisika, muri kundinzwisisa. Kusvika hama dzekuwana kefi dzikataura kuti aiwa mai vanoda kuzogara pamba pedu sei, kubva kana pakafa mwana wakada kuramba kubva pamba vechida kugara vechiita sei. Kana even iye kefi wacho nokutaurira kuti mai vaipfeka mabumshot vechipinda mubedroom make zvekuti iye kefi unotaura kuti pendandichiwirana naye pachitaurwa history yamai aya waitaura kuti ndandakasimba mai vanga vada kundisejusa but mudzimi yangu ndakaitaura kuti handibati tsvina. Nekuti mukadzi uyu kefi echimuroora haana kumuroora akapiwa. Muri kundibata kuroorwa kuti ndiri kuda musikana wangu chero pasina mari asi kana madanana muri 2 zvinokodzera. Kefi unotaura kuti musikana ndakaita yekupuhwa ndikatretenwa kuzi iwewe ukasatoroora musikana uyu mwana wedu uyu tinokusungisa tokutanicha pamasocial media toita zvese. Asi kefi unotaura kuti musikana anodanana naye musikana wakandiekitira pamastudio petaishanda zvokundisejusa zvezvo semukomana ndakakurirwa nandichiri kukura ropa ranga richinyaunya nyaunya. Right, ndizvozvo. Saka tiri kuti isisu mai ava wakuda kuya kuzogara pamba pevabereki vakefi iye mwana vavo pasisina. Anditozivi kana dai anga aripo zvinokodzera here kuti vange varipo hazviiti. Pakaoma. Saka tingati here nedzimwe nzira mai ava varikuda kuya kuzotsiwa nzvimbo yemwana vavo. Ivo pakutaura kunotoitwa kefi unotaura kuti mai ava vari kutotraya zvekutoti kana kefi ndireplace hako. Vari kutoda kuita replacement. Saka pakashata. Saka imimi wonzero yazonyanya kuti imimi na kefi mutadze kuwirirana zvekubva maparadza marriage ndei. Inyaya yekuti kefi wakandibvunza kuti wapostirei video papeji rake. Ndikamutaurira kuti kuposta kwendaita ndaitira mangwana kuti vanhu vaziye zviri kuitika, vanhu vasazonyepera futi kuti kefi anouraya munhu kana munhu azozviuraya nekuda kwakefi. No. Saka ndade kuti zvibude pachena nekuti hama dzanga dzanditumira mabhinya ndakazoponeswa nemurume anga akazvidhakirwa itobva kwaibva nhamba dzake ndakatora. Kana ndichinge zvaenda mberi because istage yendichitori kana zero wacho haabudi hapana zvendati ndaita apa pane zvindoda kuita. Ndiri kuda kuita zvikuru zvekuti DJ Tiwanika inini munhu akandidenha kana ndichigeza nogona kupindura ndichigeza nditika ende ndokupindura live. Kana ndiri mutoilet ndokubuditsira live kuti uri kuntaura uneni ndiri panguva yakashata. Right. Vamwe vane mibvunzo yekuda kuziva kuti kefi uyu zvamazosvika pakubata page rakefi kuti handichakupe mapeji ako kusvika mari yangu yaita. Makashanda naye kwenguva yakareba sei zvakare masongo api amakarekodha nakefi? Kefi ndakashanda naye kubva last year handitika. Pane umwe mukomana wendinoziva handinyatsangkuziva zita rakeba. Mukomana ndiye aito pese pendaita zviro aitondipawo mamwe maadvice itai kudai pamwe pacho kana paine chatomboshota kana ndichida zviya kana inyari $10 kana inyari $5 kana inyari mari ndaitomboti chimbotidai so tidai so kumukomana kana petakatenga studio equipment mukomana enda akamudaidza because ndiye akarecognize chinyi talent rakefi zvekuti aitondikurudzira mukomana uyu kuti talent ka chiro chakakosha richengetedzei musarwisana netalent ba. Mukomana unotamba cricket anotamba cricket anotangira anonga anotambira zim team yekucricket. Ani azita rakanyatsomuziva angoriwo munhu waingondipa maadvice muri kuzvibata. Aiwa tinotenda nemashoko akanaka nekutsanangura kwenyu. Saka patiri kuda kuziva paroda kuziva mhuri yeZimbabwe ndepekuti zvamabata mapeji akefi kana kuti zvamuri kuita izvi hamusi kutanisha here zita rake rakefi. Ini handisi kutanisha zita rakefi ndiri kuti zita rangu rendikuti ine handina chekuruza handisi celebrity nga kefi ine handina chekuruza ndakungoita zvese bhurukwa rajefu pamarondera. Saka ngatiti kefi nhasi auya ati ngatigare pasi tiwirirane panyaya iyi munozvitenda here? Kuwirana achindipa mari yangu here kana arida kuwirana nekuti dzokedzane semukadzi kuti mudzokedzane semukadzi wemurume mupfuura handina chekuita naye ndine chekuita nemari nebusiness. Akauya nemari yangu aiwa zvakanaka. Aiwa tinopambiri nekutenda nekuwana mukana wekuti tinge tichikurukura nemi nekuda kwekuti mamwe mashoko tenge tichingoita ekunzwa
tisati tanyatsa kuona munhu wacho takubatai kuti tinyatse kunzwa kuti pamusoro penyu naCaff zvakamira sei. Pane here mamashoko amunoda kuti mhuri yeZimbabwe wanyatse kuziva? Masoko endoda kutaura kuti mhuri yeZimbabwe izive ngechekuti muwengi ari kushanda nevanhu ava vekumusikana kwako wakambotizira Caff. Ndiri kumuziya ende ma-information ese akauya kwendiri. Ende muwengi uyu ndasiye zvaari kuita nekuti akasasiya level rendirika richamurwadza nekuti inini zvese ndinoita. Kana uri pabasa unodzingwa, kana uri pabusiness rinobroka, kana uine mota unopikiduka ndina anopupura zvandakaita. Ini nogona kuti pakagara teach kechi papapo. Kana wakabata phone yako unogona kuta kuti ndaishaya. Ende pasi obva wapupura kuti hapana wasvika mapurisa achakubvunza kuti pane arambo uya. Obva wati hapana. Ndanga ndiri ndega. Ndosvika level iroro. Akanyatsa kuita tsvakurudzo nezvangu. Anozvizwa kuti hana kumira zvakanaka musikana. Asi kana musina kumudenha munhu ari bo. Asi ukapindidzira kudai so. Anogari mahwani nekuti shamwari iyi yakatomboya futi pagedhi. Yakatanga kuisa iri message. Ichitaura kuti tiri kuda kuti ndaona chipokwe kumba kwedu chemukadzi waCaff chiri kuya kumusha kwedu saka cheta tiri kuda 2000 rands nemombe. Akwete asi 10,000 rands nemombere. Inini semunhu weMatare ndivatare ndinopindawo futi. Ende ndiri pendiri panapa zvishokuna ndikuita zvindoita zvemabute. Ende bute mudzimu wangu ndinofamba naro. Ndakabva ndati kumurume wangu ina handina chandiri kuona nditika. Panapa iwo hauna chori kuona ende hapana chiri kuafektika mukereya yaCaff ba. Urikuzvinzwisisa. Chiri kudiwa kumukomana kugadzira mahit. Kwete kuti azi pane chakamumisa kunyepa. Mukomana akagadzira mahiti zvinofamba zvakanaka. Akati tiri kuda uripo. Mukomangu anoita zvematare wakataura. Ndikati ivava wari kutaura zvekuti kumukoma wedu anoita zvematare DJ T1. Ndiwo wakaona uchiona chipokwe chausina kuuraya. Mungakwanisa kuona chipokwe changu imimi ndisinawo chekuita nemi. Ipa panonetsa. Panonetsa unenge uine zvekuita. Nekuti kune vamwe vanhu vakataurwa manzwi vechizi vaizodanana naCaff. Vanhu ivavavo kutaura chokwadi ndichivaona ndichirorwa naCaff vakanditambira nemuoko rwakanaka ende ruoko rune rudo. Ngatisanyepera vanhu kuti ningi akashata ende ningi akazoita kuti zvidai so. Ngatirege kubata madzinga because inini pendiri panapa handiendi kozviraira kumba kwaCaff ba. Ngatende kozviraira kumba kwangu. Kundisaise mhepo dzendabva nadzo kumusha kwedu because ndinoka ndisina pekugara kana kwekuenda ndimuri kuzvibata. Inini pendiri panapa ndatsamwa nhasi. Ndauya kutera mari yangu asi ndaenda ndiri mupenyu. Ende kudhara ikoko ndakafa. Ende ndiri mupenyu. Ndakugara madzecho kuti azi uchafa. Andifi zvekudaro ini. Asi ndichida kutarisa nyaya yenyu mimi ka. Mimi naCaff. Tingati mimi naCaff mapokana here ni amusikuirana naCaff. Andisikuirana naye takatorambana because wakandibvunza wakada kukoshesa brand kupfura inini kuti waisafanira kuposta zvinhu pa brand. Ndo pakatangira ndo mudzi wezvaCaff manje ndo mhosva dzake idzi. Ndo pamudzi pakatanga kubvonyongodzekera kazvinhu zvese pakuti iwewe wazoposta zvinhu pa page rebasa. Nekuti munoziva kuti DJ T1 anditika. Toda kuti tichitaura kuti inini chichakakosha page nemunhu. Zvinoita here kuti mangwana ndizozi wakazvisunga nekuti waitukwa handisanyepere vanhu ba. Inini ndinotere mari yangu ende handiti ndakazvisungira murume ba. Murume ndinotsvaka mupendiri panapa DJ T1. Ndichitobuda apa ndinoona vanhu vakawanda anondida. Ukaona ndakuzvisungira murume ka ndineka kushupika ke ndikuda kubuditsa kuti ndandisisina kwekuenda nehama dzangu dzese ndizotarisirwa. Ndapererwa. Hey. Apa tingati pane pakashata. Pakashata anyenyu ndikuinzwa. Hapana kumira mushe. Makakumbuka zvoshuwa. Ende ndokuroera hips. Ndokuroera hips. Hey. Topinda kwetinoda kusvika. Pakashata. Aiwa hazvina mhosva. Asi inini hangu sa T1 yo mashoko angu andinongoda kusiya kwamuri ndekuti dai minge makwanisa kugara pasi naCaff kana achida maonesana sevanhu. Asi mimi muri hama yaCaff. Aiwa isi tiri vanhu. Saka ndibadi kugara naye maonesana kwete inini.
Iva mugoni. Andigari na Caff bai. Mimi ndi munokwanisa kugara naye. Saka tikakwanisa kugara naye akati toda kuti tiwirirane nemi. Ini ndisi musandigadzike pachiya dzenyu dzemuri kugara ba. Chiya dzemuri kugara garai muri. Saka chakatsvuka. Saka chakatsvuka. Alright, mashoko ekugumisira tichipendera chirongwa chedu. Ndiri kuda kupa mashoko ekupedzisira kune wese wari kundituka kuti handisi kumutsamwira ba. I know kuti muri kurwira chinyi celebrity renyu. Zvamaita handina chekuita nazvo. Ende handisi kumira kuda mari yangu. Right, muri Zimbabwe tinopambiri nekutenda zita rinonzi DJ T1. Ndofunga kuti manzwa mashoko nekuti tangonzwa makunga kuti pane kakunetsana kari kuitwa. Wataura tikanzi ex-wife ya Caff wengwari manager zvakare. Saka kutaura kuti izvozvo hapasina rudo, mapeji vatora. Tenge tiri kungonzwa makunga ekungoti hazviri kufamba sei. Saka tati tivadainze vauye pano. Saka ndofunga mazvinzwira. Ngatisangane ku-comment section ndokwa munotiudza mashoko amunoda kutaura pamusoro penyaya yatabata nhasi. Thank you very much, Mazvita.